tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Itsaona chaiyo yapinda muhomwedzi vashandi, mapraizi makwirira angaita, mari iri kutambirwa nevashandi hapana kana cheichatenga. Vanhu vakawanda munyika vochema-chema nekudhura kwezvinhu zvakonzerwa nekushaya simba kwedhora remunyika. Kupa vana nyanya vacheche cooking oil yekunwa kune dambudziko. Kunokanganisa mapapu avo uye vamwe vacho vanogona kusvika pakushaya. Vabereki vokurudzirwa kuti vasape vana vacheche mafuta ekubikisa kana vachimonwa nemudumbu. Vanhu vanodarika zana vafa muAmerica nekuda kwemafashamu emvura nedutu mupengo remhepo. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri dzichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Mitengo yezvinhu iri kukwira zvakanyanya zvichitevera kudzikiswa kweuremu hwedhora remunyika reZimbabwe Gold kana kuti ZiG kwakaitwa nebhanga guru renyika svondo rapera. Nunurai Jena anotipa nyaya inotevera. Nhasi shuga inorema makirogiramu maviri yanga ichitengwa nemaZig zana, asi svondo rapera ichitengwa nemaZig makumi matanhatu nemaviri. Izvi zviri kuitikawo pamitengo yezvinhu zvose. Vaimbova mutungamiri wesangano revashandi reZimbabwe Congress of Trade Union vaPeter Mutasa vanoti hurumende yakabira vashandi nekuderedza kukosha kwemari vashandi vasati vashandisa mari dzavakahora. Nokudaro vashandi ava vanofanirwa kubhadharwa zvakare mwedzi uno mari inoita zvikamu makumi mana nezvina kubva muzana zvemari dzavanotambira pamwedzi. Kune vakanga vatambira vanofanira kutopihwa dzimwe mari mwedzi uno usati watopera kana kutanga-tanga kwemwedzi uri kuuya. Vamutasa vanoti izvi zvinoratidza kuti hurumende haina hanya nevashandi vayo. Itsaona chaiyo yapinda muhomwedzi vashandi, mapraizi makwirira angaita, mari iri kutambirwa nevashandi hapana kana cheichatenga. Nyanzvi munyaya dzeupfumi vamasimba kuchera vanoti dambudziko riripo nderekuti pane kusavimbika pakati pebhanga guru renyika nevemabhizimisi. Pane kachihwande-hwande kari kuitika kanoitwa neRBZ. Nyanzvi munyaya dzezveupfumi vachishanda nesangano reLabour and Economic Development Research Institute of Zimbabwe vaProsper Chitambara vanotiwo kuderedzwa kwesimba remari yemunyika zvichienzaniswa nedhora rekuAmerica kunoita kuti mari yevanhu iri mubhanga kana muhomwe ibva yadererawo kana kuti loss of real income or value. Asi izvo zvinoita kuti mitengo yezvinhu ibve yakwira. Pazvinoitawo zvakare kuti even simba remari yevanhu iri mumabhanga even iri muhomwe inge ichidererawo, nekuti zvakureva kuti mari yauinayo yakwanisa kutenga zvinhu zvishoma uyewo zvakare yakwanisa kutenga kana ari mayusa mashoma. Saka izvo zvino muchirungutoite a loss of real income, pakaitika a loss of real income or a loss of value. Imwewo nyanzvi munyaya dzezveupfumi vachishanda neGrimory Finance vaGilbert Muponda vanoti kuderera kwaita ZiG kuchakanganisa upfumi hwenyika, nekuti zvave kureva kuti vanhu vachange vave kutsvaka dhora rekuAmerica nemaziga akawanda zvichapa kusagadzikana munyaya dzezveupfumi. Izvi zviri kukonzera kakusagadzikana mumusika wemari nemumusika chaiwo wekutengeserana zvinhu, matingati mumastoro, masupamaketi neyatingangoti general economy. Vamuponda vanoti chiri kushamisa ndechekuti pakauya ZiG rainzi rakatsigirwa negoridhe asi rashaya uremu apo mutengo wegoridhe wakadzikama zvichapa kusavimbika mumari yemaZiG. Saka izvozvo zvinokanganisa yatinoti confidence muZiG, yekuti vanhu havazonyanyi kutenda mari iri ZiG. Vanenge vatoti ZiG handiri demangwana rinomuka raita se raderera mutengo. Saka inini ndikangwana maZiG ndakutomhanya nawo kublack market kunochinja kuti ndiwane maUS dollar. Hatina kunzwa divi rehurumende panyaya iyi sezvo gurukota rezvekubudiswa kwemashoko vaJenfan Muswere nemunyori mubazi ravo vaNiki Mangwana vanga vasingadaviri mbozhanhare dzavo. Asi gavhuna weReserve Bank of Zimbabwe vaJohn Mvavanhu vacha havakwanise kutaura neStudio 7 sezvo vanga vari mumusangano. Kunyange dhora rekuAmerica riri kutengwa nemadhora makumi maviri nemashanu yemaZiG pamusika weRBZ, pamukoto riri kutengwa nemadhora makumi mana emaZiG.
Ndakamirira Studio 7 muchinoi ndini Nunurai Jena. Tombo tarisa zvange zviri kumatare nhasi. Dare ra Major Street muHarare raendesa mberi nyaya yekutongwa kwevanorwira kodzero dzevanhu vanoti Muzvare naMatai Kwekweza vaRobson Chere vaVusumusi Moyo nevamwe vakasungwa muna Nyamavhuvhu panguva yekugadzirira musangano weSADC vachipomerwa mhosva dzakasiyana-siyana asi dziine nyaya yekuda kunzi vaida kukonzera kusagadzikana munyika. Vachuchisi vati havana kugadzirira zvapakuti mutongi ati vasungwa vadzoke kudare mwedzi unouya. Kubulawayo mumwe anonzi ari kunyepera kuti ndichiremba taurai Prosper vanhu vaone asungwa zvakare pamupilo hospital apo anonzi ange achida kubhadharisa mari vamwe varwere. Akapiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso mushure mekusungwa nenyaya imwe cheteyo asi adzokorora kuita zvakare nhasi. Anonzi anoshandisa zita rekuti Prosper Mupofu mabasa ake aari kunzi ari kuita. Hurumende inoti ichatanga zvakare kuripa nemari vakarwa hondo yerusununguko pasi pehomwe yeWar Victims Compensation Fund mushure mekunge chirongwa ichi chamiswa muna 1997 zvichitevera kubiwa kwakaitwa mari izvo inosvika mabhiriyoni maviri emadhora emuZimbabwe nevamwe vakaenda kuhondo vaisanganisira makurukota ehurumende, nhengo dzeparamende nevamwe. Godwin Mangudya anotipa nyaya inotevera. Izvi zvakaziviswa negurukota rinoona nezvakarwa hondo amai Monica Mavhunga apo vakaudza dare reSeneti kuti hurumende haisi kufara nemararamiro ari kuita vakarwa hondo nekudaro yave kutanga zvekare chirongwa chayakamisa muna 1997. Vakati hurumende iri kushandura mutemo kuitira kuti avo vari kukuvadzwa nezvipambayira zvemuhondo varipwewo pasi pemutemo uyu. Amending the War Victims Compensation Act Chapter 1116 to accommodate those who continue to be injured by landmines after the end of the war. Tiri kusandura mutemo weWar Victims Compensation Act kuti upate avo vari kukuvadzwa nezvimbambaira, nekuti mutemo pari zvino unobata avo vakakuvara musi wa 1 ndira 1962 kusvika 29 kukadzi muna 1980. Vanotiwo pane vanhu zviuru gumi nezvinomwe 17,000 vainge vanyorera kuti varipwe pasi pechirongwa ichi vange vasati vaongororwa, uye hurumende ichatanga kuongorora vanhu ava kuti ione kuti vanokodzera here kuripwa. Vakatiwo chirongwa ichi chichashambadzwa zvakanyanya kuitira kuti vose vanokodzera vabatsirwe. Vakatiwo hurumende iri kuronga kuwedzera mari yemujandigere inopiwa vakarwa hondo, uyewo vana Chimbwido, vana Mujibha nevaye vakagara mumakipi nguva yehondo vachapiwawo mari yemujandigere nekubatsirwa nemari yechikoro yekurapwa, kupiwa minda nezvimwe zviri kupiwa vakarwa hondo yerusununguko. Vakatiwo hurumende ichabhadhara mari yechikoro yevana vevanhu ava kubva kuprimary kusvika padoctorate level. Sachigaro wechimwe chikwata chinomirira vakarwa hondo yerusununguko cheZimbabwe National Liberation War Veterans Association vaEthan Mativela vaudza Studio 7 kuti vanovimba kuti hurumende iri kurevesa pamashoko ayo. I hope vanenge vachizo compensate my deserving veterans bona fide zvatumene. I don't know criteria vachazwe shanisa this time so that atiwane takuwana vanhu vasina kodzero. Vanongorora nyaya dzemagariro akanaka evanhu vachishanda nesangano reZimbabwe Network for Social Justice vatendai Ruben Mbofana vaudza Studio 7 kuti nyika haina mari, uye vanotyira kuti hurumende ikaenderera mberi neurongwa hwayo zvinhu zvinogona kushata sezvakaitika muna 1997 apo vaimbove varwiri vehondo vakapiwa mari dzainge dzisina kurongwa mubhaji. Mari iyo ichabva kupi? Vachaprinta havasi kuzombopiwa ari maUS dollars, vachapiwa ari mazigi. Achaita kudhindwa navamushaya vanhu vachingodhinda zvavo mari yopuwa. Ndopamuchaona kudonha kwezigi. Vanongorora nyaya dzeupfumi vachishanda nesangano reCenter for Disability and Development vamasimba kuchera vaudza Studio 7 kuti hapana chakaipa kubhadhara vakarwa hondo asi zvinoda kurongwa. Chakakosha chatinofanira kunzwisisa ndechekuti chekutanga mari iyi hurumende iri kuda kuitorepi, saka iri kuda kubva papi? Chechipiri, ndeapi mamwe mabasa achamiswa
nekuda kwekutora mari iyoyo chipa varwi verisununguko. Nyanzvi munyaya dzeupfumi vachishanda nesangano reLabor and Economic Development Research Institute of Zimbabwe, Dr. Prosper Chitambara, vaudza Studio 7 kuti hurumende inofanira kutanga yavandudza upfumi isati yabudisa mari sezvairi kuda kuita, vachiti zvinogona kukanganisa upfumi hwenyika. Pari zvino handifunga kuti economy tine capacity yekunge tichiita macompensation, but maybe as the economy improves, I'm sure capacity yedu yekunge tichibhadhara macompensation inenge ichiwedzera. Pakamiswa chirongwa ichi muna 1997, pane vanhu vanodarika zviuru makumi mashanu nezviviri vakarwa hondo nevasina kumboenda kuhondo, vainge vanyorera kuti varipwe muripo wekukuvara kwavakaita kuhondo, uye vamwe vakapiwa mari dzakawandisisa vaive muhurumende, izvo zvakamutsa mutauro munyika. Pari zvino panana Chimbwido nana Muchipa vanodarika zana rezviuru vakatongorogwa kuti vanokodzera here kupiwa mushandigere sevakarwa hondo, uye pari zvino hurumende iri kuongorora vamwe zviuru makumi mapfumbamwe nezvitatu kuti vanokodzera here kuti vapiwe mushandigere pabasa ravakaita kuhondo. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Godwin Mangusha. Mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vatumira mashoko enyaradzo kumhuri yaRetired Justice Selo Nare, avo vaimbova sachigaro wekomishen inoona nezvekuregererana kana kuti National Peace and Reconciliation Commission kana kuti NPRC. VaMnangagwa vati vaNare aiva munhu akazvipira mukuita basa rake kusvika aenda pamudyandigere gore rapera. Vaibatsirawo kukokera mabasa ePolitical Actors Dialogue kana kuti POLAD. Mukuzeya nezvorufu urwu, tabata mumwe akashandawo navaNare kwenguva yakati rebei, uye vaimbovawo mutauriri weNPRC vaObert Gutu. Munhu anga ane unyoro, munhu anga achitungamira sababa chaivo zviya zvokuti chero varivo sachigaro pamusangano, chero nyaya dzikada kupisa kuita sei, munhu aidzoredzera vanhu zvokuti munhu wese waingozobuda musangano imomo wogutsirira musoro uchifara uchisekerera, nokuti munhu aida kuti vanhu tishande takabatana tichifara. Tichitarisa zvose zvamadorongodza nezveupenyu hwavo, mungati nyika yarasikirwa zvakadii tichitarisa panyaya dzekuregererana idzi kana kuti reconciliation? Nyika yarasikirwa zvakanyanya. Vanhu vashoma vakaita the late Nare, nokuti unyoro hwavo ndo chaihwo hwaidiwa panyaya dzekunyaranisa vanhu, panyaya dzokuvaka runyararo, nokuti munhu waitedera achiita nyaya iya inenge ichinzi nyaya iyi yakaoma, vanhu vauya vakashatirwa, maemotions ari kuita kuboila kunge anga ari pamoto achivisirwa mapiti emoto. Ivo vaita kukwanisa, vanga vane chipo chekuyananisa. Saka hazaimboshamisa kuti mutungamiri wenyika President Mnangagwa vakavaita sachigaro wenyaya dzekuvaka runyararo panga pane National Peace and Reconciliation Commission isati yamira basa. Ndeapi mamwe mabasa avakamboitawo? Munhu akashandira nyika akatanga ari mudzidzisi, akaita court interpreter, akazoita magistrate, akaita judge kuLabor Court, kupedzisira president weLabor Court. Vange vasingazvitaridze izvozvo zvose, vasingazvitutumadze. Saka nyika yarasikirwa zvakanyanya. Vaimbova mutauriri weNPRC vaObert Gutu vanovawo Gweta, uye vakambovawo mutedzeri wegurukota rezvemutemo vachitaura vari paRunare muHarare. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Vakuru vakuru vehurumende muRwanda vanoti vanhu vasere vafa nechirwere cheMarburg virus, icho chinotapuriranwa zviri nyore. Vamwe vanhu makumi maviri vabatwawo nechirwere ichi. Chirwere ichi chinokonzera kupisa kwemuviri, kubuda ropa uye kusashanda kwenhengo dzemuviri. Asi chinonzi chinobva mumuremwa-remwa chichipararira kune munhu anenge asvika pedyo neanenge achirwara nacho, kunyange kusvika pari zvino pasina mushonga unozikanwa kuti unokwanisa kuchirapa.
Mukupeta zvaitika kune dzimwe nyika, Israel yabomba muBeirut, guta guru reLebanon nasi, kanova kekutanga ichiita izvi. Chikwata chePopular Front for the Liberation of Palestine chinoti nhengo dzacho nhatu dzafa mukurwiswa uku. Israel yambenge ichibhomba kumucheto kweguta iri. Nemusi wechishanu, Israel yakaurayawo mukuru wechikwata cheHezbollah Hassan Nasrallah. Lebanon inoti vanhu churu chimwe chete vafa munyika iyi, ukuwo muIsrael muchinzi mafa vanhu makumi mana nevapfumbamwe. Dzimwe nyanzvi munyaya dzezveutano dziri kuyambira vabereki kuti vasape vana vacheche mafuta ekubikisa senzira yekurapa ruzoka kana kuti kumona kwemudumbu, sezvo zvichigona kukanganisa utano hwavo zvakanyanya. Ko, vana ava vangarapwe sei? Ropafadzo Mapimidze anotipa nyaya inotevera. Chiremba Josepha Chiripanyanga vaudza Studio 7 kuti ruzoka runowanzopera rwega, vachiti mushonga mukuru kuyamwisa mwana chete kusvikira asvitsa mwedzi mitanhatu. Vati vanakomana vakawanda ndivo vanonyaya kuvhiringidzwa nechirwere ichi. Matestikusi mabhora paanozvarwa vana anotanga ari kubva nechekuicho kumashure vachidzika kuenda kuzasi. Saka peini yacho kazhinji ikange yari kuafekta inokwanisa kutsimbirwa zvakare. Rain area nzvimbo dzinofamba netsinga dzinofamba nemabhora. Zvinokonza kuti peini yacho tisatinyanye wanakomana kudarika kuvanasikana. Kwete, chirwere checholeji isusu hatitori chirwere, zviri nomal, indongori nomal physiology yemwana. Asiwo dzimwe nyanzvi dzinoti nedzimwe nguva zvinodyiwa naamai zvinenge zviri mumukaka zvinogonawo kupa kuti mwana aite ruzoka. Nekudaro amai vanofanira kutarisisa kuti chikafu chipi chavanoti vakadya mwana anonyaya kuchema. Kune vanoda zvekushandisa mushonga, mumwe chiremba wevana Dr. Norbeta Washaya Makumbe vanoti vabereki vanokwanisa kutenga mishonga iyi kumafamasi. Mwana ane ruzoka anochema achimonyoroka sezvo mudumbu make munenge muchimona. Kazhinji anochema kwenguva yakareba achinetsa kunyararidza. Dr. Chiripanyanga vatiwo tsika yekumwisa vana mafuta okubikisa inenge yateshekera munyika dzomuAfrica, asi zvine ngozi. Isusu kwatiri semachiremba tinoti hachisi chureremba, matumbu achiri kumbojairira kuzi matumbu. Mwana painga ari mudumbu mamai vake hapana chaishanda, hapana chaidigesta, saka aisamboita basa chero, aisira akarara zvavo. Bat pamwana panozvara panotanga kuyama matumbu achitanga kuchishanda kufara kudigesta kuti chikafu chadyiwa nemwana chikwanisa kupinda mumuviri memwana. Saka paprosesi iyoyo pazvino zvakuitika izvozvo mwana anotanga kurwadziwa nemudumbu achizvonombo ukaitadza kuti mudumbu kumurwadza iye yatinoti koleji. Mumwe mugare wemuHarare amai Gelta Mudonzwa vekuWestgate vanoti pavana vangu vese ndakashandisa vachinzwa mudumbu senge vakomana, saka handione kuipa kwavo because handina kumboona dambudziko ravo. Tagara mukaucha yedu chivanhu chedu vana mbuya, ndozvataingoshandisirwa nyangwe isusu kukura kwedu taingopiwa mafuta iwaya achigadziridzwa achishandiswa kurapa mudumbu. Dr. Washaya Makumbe vachitaurawo padande mutande reFacebook vakatiwo mafuta okubikisa aya anokanganisa mapapu evana. Kupa vana nyanya vacheche cooking oil yekunwa kune dambudziko, kunokanganisa mapapu avo uye vamwe vacho vanogona kusvika pakushaya. Vanhu vanopa cooking oil nekuda kwezvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vanopa nekuti mwana anenge achinzwa mudumbu uchimonyoroka, iya yatinoti colic. Vamwe vanopa nekuti ari kutadza kuita chinhu, yatinoti constipation. Vamwe vanopa nekuti vanenge vapiwa nemaprofita avo. Vanopa zvakasiyana siyana. Vamwe vanoboila wemiriwo titonhore vopa mwana. Kuta Washaya Makumbe vanoti mafuta aya anonoungana mumapapu zvokuti zvinozotadzisa kuti mwana afeme zvakanaka, otozoenda kunooparetwa. Saka nayashika panguva yekuti mapapu azara neoil, saka kunenge kwakuda ana chiremba ana mazvikokota vanoendesa mwana uyu kutheta, vanonosuka mapapu aya kuti vaburitse oil. Saka munoona kazvinogona kuitika ndezvekuti vana ava vanogonesa kuenda havo kumba after mwedzi yakawanda, asi vamwe vacho vanoenda kuva vachinida oxygen. Oxygen yatinoti home oxygen. Vamwe vacho havaiti urongo hwakanaka, vanopedzisira vaita yatinoti heart failure, nevamwe vacho vanopedzisira vashaya. Nyangwe dambudziko iri richipera rega kazhinji mushure memwedzi gumi nemitanhatu, mubereki anokurudzirwa kuenda kuna chiremba kana mwana achiita tsvina ine ropa, kuondoroka, manyoka nekurutsa nezvimwe. Sangano reWorld Health Organization rinoti vacheche makumi maviri kubva muzana pasi
pasi rose vanotambudzwa neruzoka. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndinoropafadzo mapimidzi. Dutu mpengo rikuzikanwa nerekuti Hurricane Helene rakavhiringidza nekuuraya vanhu vanodarika zana negumi vaviri kumatunhu anoti Florida, Georgia, South Carolina, North Carolina neVirginia. Vanhu vakavhiringidzwa nedutu mpengo iri vanosanganisirawo chimwe chizvarwa cheZimbabwe chiri kuFlorida vaPeter Masundire, vanoti havasati vanzwa kana paine munhu anobva kuZimbabwe akafa nekuda kwedutu mpengo iri. Asi vaimbova miriri weAmerica muZimbabwe vaBruce Watton vakanyorawo padande mutande ravo reFacebook vachiti imba yavo iri muNorth Carolina yakavhiringidzwa nedutu mpengo iri. Mukuziya nezvenyaya iyi, Mavelas Mhlanga nyauye weStudio 7 abata vaPeter Masundire. Ndinogara kudhuze nekuOrlando, ndiri just outside Orlando. Kwakaita hurricane yakauya last week, asi isu yedu kwatiri takakomborerwa nekuti haina kusvika nekuno. Takangoona mhepo chete nemvura yakati oh, asi kwatiri haiwa hatina kumboitwa affect, takakomborerwa zvikuru. Kune dzimwe nzvimbo dzikudhuze nekunoko kunonzi kutamba ndokwakaenya, auko kwakaitoita mafloods. Hatengi pane vanhu 5 vakashaya, mvura yakauya kubva mugungwa ichivazarira mudzimba dzavo. Ndonyaya yakaitika kunoko. Isu yedu haitiri tirapenyu zvikuru, yakatisiya. Pane zvizvarwa zveZimbabwe zvamuri kuziva here zvakawanikwa zvichitarisana nedambudziko iri? Vese vandinoziva vari kutamba haiwa vari right. Kune mateachers akawanda ari kuko vanobva kuZimbabwe vane exchange program, asi vese havana kubatwa nehurricane. Vese vari right. Takafonerana tikaita machekin, vamwe vese vandinoziva vese vari raitavo. Tinoona kuti vanowanikwa ivo vari vanotarisa zvinenge zviri kuitika munzvimbo idzi, vanowanzotaura kuti vanhu vanofanira kuita sei kana vatarisana nedambudziko. Pane zvavari kutaura here? Ya, vane kana paine vanhu vanenge vawana madambudziko, pane vanokwanisa kubatsirwa nekuti kana hurumende muno mustate yemuFlorida vanokwanisa kukubatsirwa. Nefederal government pane department inonzi FEMA, yefederal emergency management agency, inobatsirawo vanhu kana paine anenge akaitwa affect naizvozvi. Also vanhu vazhinji vane dzimba vane mainsurance, asi pane zvimwe zvinoti zvikapunzika zvisina kukavhwa neinsurance, then hurumende inokwanisa kuvabatsira. Avo vanga vari vaPeter Masundire vachitaura vari parunare kuFlorida muno muAmerica, naMavelas Mhlanganya uye weStudio 7. Yasvika nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga. PaStudio 7 apo. Vana vajonga, tinoti makadiko. Tinoshamisika navanhu vanoti kwanziko, vanhu vanotizira kumafuromanyoro. Kumafuromanyoro kuya kuSouth Africa kwote mahuni tichitengesa. Izvezvi vamwe vodoziva kuti mvura yotanga kunaya, vakuita basa rokutembera vana machembere makomba kuti vakavire mabagwe vachibhadhagwa zvezuva zuva. Saka munoti ndo mafuromanyoro. Iko zvino vamwe vanoita basa rokurovera zvitina zvamadhaka izvozvi kubva kuZimbabwe kuita zvitina zvamadhaka kuno, nokutema huni nokucherera makomba zvimachembero kuti zvikone kurima zvakanaka. Saka munoti ndo mafuromanyoro. Regai kuti idero vanhu vaMwari, shuwa regai kuti idero. Munomu takaomegwa noupenyu munomu. Nyika idoda yazamawo kutionawo takadzama kugadzirisa nyika iduwo yagona kutaka zvakanaka. Tatambura muno South Africa muno. Makadiko muri yeZimbabwe anokwanisai ndiva moyo. Kwanzi Simbinoro waitapisa, ndachiregai ndingotaurawo nenhau yokuda kusarudzwa kwebhodhi rezifa. Zvakanaka zvikuru kusarudza bhodhi, kunyanyanya avo vakambotamba nhabvu kana vari vatambi vakafamba nenzira yakanaka yemwisa mvura, nokuti tinoti vamwe vatambi panguva yavaitamba nhabvu kuita kwavo kwava kusingafadzi vaiva vanhu vanga vasiratidza kuti leadership vakanga ugoni nemaitiro avo kana nemafaro avaiita. Saka vanhu vakafanira kuti vakazosarudzwazve, hamuna zvingabuda muzifa. Zvakanaka futi kuti vasarudzwe, nokuti ndivo vakamboitamba nhabvu, nokuti kungotamba nhabvu patusina mweya weleadership. Asi ini vanhu vandingagona kusarudza vandakaona vangagona kutungamirira ndosarudzwa kufanana naKatsbits Malajila, vana Ezri Munyandoro, vana Tina Shenengomasha nevamwewo
vazhinji uye futi tiri kunzwawo marumasi ekunzi vamwe kuti vaota magaya vatungamiri ezifa azvino zvinenge zvakanaka asi nemwe nzira tinoona vane timu zve iri ku PSL yeyada zvinogona zvekuzova zvedambudziko pakuti vamwe vanogona kuti sezvo zvaari mutungamiri wetimu regai timpe mutsigiro kuti timu yake iwine. Ndozvo zvatinositaura zvepastudio 7 kuti vanhu vezano vanoperegwa zvisina kunaka. Zviri kutaugwa namunyaradzi Paul Mangwana izvi. Kutaura kwomunhu ari kudya achiguta ari muhakwa dzezano. Ungati zvikopokopo nenhamba yazviri kutaurwa ya zvakatengwa nouwandu hwazvo. Wotaura kuti mumwe akasengwa kuchegutu nezuro, mumwe akasengerwa kuparere nyato wamusi wakarikana nechitarisa ndofunga kuda vadoma vanhu vaviri. Nouwandu hwamamiriyoni avanhu vari munyika yeZimbabwe vari kutambura vamwe vari kufa vasina kusvika kuzvipatara. Iwo unodoma vanhu vaviri kuti chakatakura, chakatakura. Ndosaka tichiti ZANU PF must go. Makadii makadii pastudio 7 apo. Makadiko munajonga vose vanomirira studio 7. Ndokumbirawo kuti mashoko angu aya mugumasvitsawo kustudio 7 handizoti emanheri kana kuti. President wedu wekuZimbabwe amunangagwa ngavawanewo kunyara. Ngavanyarewo vanhu vajekerere. Nyika haitongwe nehasha, nyika haitongwe nesimba, nyika inotongwa nepfungwa. Aiwa, tinotenda idzo dzanga dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7. Kana paine vanoda kutumira mashoko avo, shandisai namba dzedu dzinoti +1 202 465 0318. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Anokoneka ine mufaro ndinwenyu Blessing Zulu ndiri muWashington DC ndichiti murare zvakanaka vateereri ndokushayimina standekile mtanga munaudze isiNdebele.